Kosei Madam Boss vapiwa yakanaka kupfuura yaDorcas naImi. Madam Boss vakambonyatsoita nezveiko. Nhasi Madam Boss vari kupemberera zuva ravo rekuzvarwa kwavo apo vatena 40 years makore avo ekuberekwa. Madam Boss vaposta kumaplatform avo motokari itsva yeToyota GR 2025 izvo zvaita kuti nhaurirano dzakawanda dzibude pamadandemutande. Motokari iyi yaita kuti vakawanda vafungidzire nezvekwayabva sezvo same castle iri exquisite yekwaVictor iyo inozivikanwa zvikuru nekuve kunobva motokari dzaWicknell idzo dzaanopa vanhu vake dziya. Given that Madam Boss's known associations with prominent figures like Wicknell Chivayo and Kudata Gwirei, some people believe that the car might be a generous birthday present from Chivayo. Vamwe vanotenda kuti motokari iyi inogona kunge iri chipo chikuru chebirthday icho chabva kuna Wicknell Chivayo, zvinova zvisingashamisire hazvo sezvo Wicknell ane nhoroondo yekupa motokari dzemhando yepamusoro kuvanhu vakasiyana-siyana kusanganisira Rolls-Royce Cullinan Black Badge iyo ya2025 yaakapa kuna Tagwirei kutanga kwegore rino. Kunyange zvazvo kwabva chipo ichi cheumbozha kusati kwakonfemwa, vakawanda vari kutongoti mabasa aWicknell. Izvi zvese zvinotevera bhodhi nyowani zvakare iyo yakagadzikwa Madam Boss musi uno, iyo yakavapa kawesti kadikidiki. Vananyati nana mama V vari kungozviitawo wani, hapana ari kumbotsoropodza sezviri kuitwa Madam Boss. So Madam Boss zvakare vatoriwo brand ambassador wenyaradzo uye vanobhadharwa neFacebook neInstagram. Zvisinei, takamirira Queen Tatelicious avo vari kumbochaja foni zvese nespika remakuhwa. Panozodoka zuva maanswers ese atiri kuda vachauya nawo. Anyway, happy birthday Madam Boss, boss mamu vedu vatinodisisa tose senyika.